Pamusoro ishe. Ndine kuchemawo kwandinako pamusoro pekugara kwandandichita nemurume wangu. Chiregai kuchema izvi ndichitaura makasununguka. Taurai zvakasununguka. Makawanza hasha nyanya hatiseinzwa. Hapana here amawaya munin'ina mukoma? Nababa vangu. Oh. Chiregai kuchema chitaura. Iyi dai mambo vati vamboibuda ka muisa imwe vombotanga vanyatsotora nguva yavo yakanaka yozodzoka. Zvinenge vacho vanga vakumbirwa kukwekwa kuti vada kukurudzirwa zvino vaida vari kuchema manje Eh, Zvino manje hatirambe takamira. Timbotraya imboedza shoma mama kuti gagaga nyaya yenyu kusati makashungurudzwa dzimwe nguva. Ndiri kuchema nechirwere chavakandipa baba. Vandipa kudaro chirwere ichocho vakandibudisa mumba senyoka yapinda mumba mavo. Handina chandakawana pamusoro pekushanda navo. Ndichishanda navo ndaishandira mahara, hapana chavaigona kundipa. Pamakore andagara navo ndakakwanisa kubuda nemapoto nehembe chete ndizvo ndakabuda nazvo. Saka zvese izvo zviri kundinetsa. Ndosvika pana August vakandisimudza vakati hande kumusha kwako. Toda kunoona vamwe kumusha kwako. Ndasvika kumusha kwangu vakangova tarewo. Mangwana acho vakamuka vachiti takuda kudzokera. Tsano ndine kutaura nemi kwandinako. Baba vangu vakauya vakataura navo vakati ah tsano ndasiya mwana wenyu uyu ndoda kuti aite se mumupe zita. Tsano vakabvunza vakati ko zita ramuri kumupa izita rei? Zita rakapiwa nababa vake namai vake raita shoma here kana kuti riri kuresveka papi? Ndobva vati ah iye achasara okutaurirai. Saka handina kukwanisa kutaura ini ndakangoti putika zita rangu vari kundipumha kuti inini ndinodii ndinoroya. Saka ndobva ndati vati bhuti vangu ah ndichadii ndichangokutumidza zita rauchasvika uchidii uchimuudza murume wako. Saka ndikasvika ndikavaudza apa ndikati zita randapiwa ndeiri zita racho. Asi ivo vakaramba vodaidza zita ripi ravaramba kumusha kwangu riya ndikati aiwazve ko imimi zvamakudana zita ramakati hariiti ko muri kudanirei ndakauya ndichikuudzai zita rakanaka. So ndobva vazoti ah ndakakanga ndinenge ndakangana ndobva tamira takadaro. Saka ndatongova munhu anokangamwa zvinhu zvangu saka ndandakaita kunyora kuitira kuti ndisakanganwa. Iri nderezita pana December ndobva vati ah inini ndakakumbira ndichiti ndoda kuenda kuchipatara. Miri yangu haisi kunzwa zvakanaka vakanditi aendai. Ndaenda enda kuziva kuti mumwe wangu ari kusara achidi achisimudza mota achiuya achinditevera mumashure. Ndobva vaenda kunondiripota kumapurisa kucivil court. Musi wa 17 ndobva ndaenda kukoti kuya takapinda mota yedu tobva taenda. Vakati tingonoenzaniswa tobva tadi tadzoka. So tobva tasvika mukoti muya muya tapinda tobva takaita wechi4 tichisheedzewa mazita. Ndobva ndanzi naMajor Street amai murume wenyu ari kuti muri kundishungurudza. Ndikabva ndabvunza ndikati kushungurudza kwamuri kutaura ndokwakudii? Ndobva vati ah motobvunza murume wenyu. Ndobva ndabvunza murume wangu, murume wangu akaramba akanyarara. Ndobva tanyara tamira takadaro kachinzizve nemajor street wacho kana mai mabuda muno handisi kuda kuti mudzokere kumba kwangu kwangu ndozvekutaura murume wenyu. Ndichibva ndabvunza zve kuti ko sei ndisingadzokeri kumba apa ndauya nehembe one iri pamiri. Saka zvanzi bvunza zve murume wako ndichibva ndabvunza. Ndikati ko sei musiri kuda kuti ndidzokere kumba? Ndikati ivo havana kudaira vakaramba futi vakanyarara. Ndobva tamira takadaro. Ndobva ndakazokumbira dare ndikati ah ndinokumbirawo kuti nditaure zvishoma zvandinoziva. Ndibva ndati pavakaona mwana wangu adi asvika pamba kuma past 6 mvura ichiratidza kuti kuda kunaya mvura yakasimba. Ndobva vabvayo kwanga vachivharira zvipfuwo zvavo. Vachibva vadi vachibva vadarika nepavana vangu vachibva vapinda mumba ndokunosimudza gumbezi ndobva vanokandira mumota ndokwakuchidana vazukuru vavo vandaiva ndinavo vaviri vanga vari kuholidhe. Vachinzi huyai tiende huyai tiende Tafara naJunior. Tafara akaramba akati inini ndiri kusara pano pana gogo. Vakafamba nemwana mudiki vane gumbeze iri mumota. Saka ndikada kuti ndinotaura navo kuti ko muri kuendepi mvura ichida kunaya saizvozvi. Vachibva vatosimudza mbuda handina kuwana mukana wekutaura navo. Vaenda ndikafonera weukama ndikati vangobuda panapa vachisenga jira asi handiziva kwavaenda pamwe unogona kufunga fungwa yakashata. Vachibva vati hachiregai ndidi nditaure navo. Vakataurwa navo. Vataura navo vakati kana ndichinge ndapandine ndapedzera navo ndichitaura navo ndichazodii ndichazokufonerai. Kusvika nhasi havana kundifonera. Vakati asi chandiri kuona ndechekuti vava nemukadzi ari kuno kutauni. Ndichibva ndati hazvakanaka regai vagare vakadaro. Ndobva tamira takadaro. Mwana wangu akazobvunza akati saka mama kusvika rini? Muchiti kana ndichiti kana ndauya baba wonditiza asi muchitichengetawo vamwe vana vamuinawo pano. Ndikabva ndangoti aizvi ndangotarisa nemaziso pasina zvandichakwanisa kuita. Ngaende kurefu. Endai kupa next. Right. Baba. Manzwa nemadzimai enyaya. Ehe, tataura itori nemo nemo pamakapesana nechikonzero chacho. Ndichitaura sokudai sekutaura kwanoita mudzimai. Ndinoona sekuti mudzimai angataurawo zviri pamwoyo pavo. Asi seni murume wavakaripotera vachida nyaya yekuti ibude ndezvekuti inini ndakangori ndakataurira vana baba vangu vakatadza kundibatsira pamudzimai wangu achirwara kurwara kwamakore akati wandei ndichidaidza vana baba vana baba vachiramba kuuya kuzosangana neni saka dambudziko rinonetsa mudzimai wangu akanga asingadi kunatso kutaurira kuvabereki kuti tigare pasi somukwasha tigogona kutaurirana padambudziko iroro saka pakugara nedambudziko iri ndehwanga huri urwere humwe hunoenda kuchipatara ndanga ndakatoshinga kubvira makore ese aya tichitambudzana kudaro asi nokuda kwekuti urwere hwetsika dzingava kwavo dzisingagoni ini dzinoda vana baba saka ndaiti dai tabatana nana baba vandibatsira kumudzimai wangu kuti tigare tose sezvo neeje munoona haingaiti izvozvo asi nokuda kwokunetsana kwezvandisingazivi zviri mumhuri mana baba vangu vakaramba kusangana neni ndakasangana nobaba mudiki ndikafamba navo ambobvuma kuuya vakabvunza zvikanzi chiri kunetsa pamwana wako unochiziva vakati e zvikanzi chii zvikanzi ndinochiziva asi kuti titaure pari zvino ndabva kumba ndisina kutaurira vakuru chindibvumidzai ndinotaurira vakuru kana ndavataurira vakandibvumidza ndinouya ndikati baba Kana madzokera musashupika nenyaya yemari. Ndine mombe yekuti mugadzise chi mudzimai wangu. Ndabvira kare tarisai muone ndane makore mangani. Mai vairwara zvekuti waitobata ruoko uchitadza kuti ungafamba navo semakore matatu. Uye handina kwandisina kukwanisa kusvika kwandainzwa kuti kunogona kuponerwa munhu. Asi nokuda kwokuti ndainodzoswa ndichinzi izvo vanodawo kwavo ndopandaino shaya simba asi ndashaya simba ndaizorora kuti ndizive kuti mai vanofanirwa kurwara vachirwara vachizobatsirwa nezvekuti vakaenda pakaranda vakanoona nadhokuta wechikadzi wechirungu ndiye akati matiki makadzi enyaya akanaka mai makamboenda here kunoona kuchivanhu saka vakati handina vakanzi chienda ndipo takatangira kuti tifambe ndichidaizana baba vangu kusvika izvozvo saka pavanotaura kwese kwamuri kuenda ndikuona sekuti hakusina basa Ndanzwa mataura makati vanatezvara vari kuramba kuuya kuti tigare pasi. Tezvara nemukuwasha anofambira mumwe pakugadziriswa kwedambudziko ndiani? Ndini. Imimi sei venyu muri kuda kuti vakufambirei? Ndakauya mambo ndikauya pana August ipapa ndikauya ndikazotsvaka sekuru hazvanzi yamai vavo. Mambonzwa mubvunzo wangu? Ndati sei muri kuda kuti venyu ana tezvara vauye muchiziva kuti mukuwasha ndiye anoenda nedambudziko? Ndizvandataura isu kuti inini ndakaenda sezvavataura pana August ndakaenda ndichinochema futi. Makaenda makati chii? Ndakataura kuti baba Ndibatsireiwo nomwana wenyu mumuchinje rimwe zita nokuti kwandinofamba uku kune chinokonzera chandisingagoni inini ndiri ndoga saka muchinje zita ivo mai vanozviziva zvavo nokuti mukazvara vai varipo here uyai eh, vachiuya tezvara Imi minyatsai kujeka marwarire anoita madzimai enyu. Muri kunzwa ka? Makangoti vanorwara vanorwara toziva urwere wacho kuti ndoupi manje. Haunyatso kunzwisisika. Jekai manzwa ka? Ndokunonzi kutaura. Jekesai kuti vanorwara nourwere hwakadai, vanobata mudzimu here, chivanhu here, chii chamuri kuduza pamberi pana atezvara venyu. Mudzimai wangu inini chinomunetsa mukati menyama yake chokutanga, mudzimai wangu ano murume wavatete vaakambogara navo akachengeta, akanzi achaenda ikoko akazorega kuenda, akarambidzwa naivo baba varipo. Kechipiri, mhepo inenge iripo, handizivi kutevedzana kwavanoita kuna baba baba vavo vanonzi vakatena here kana kuti vaaraisi here, handichazivi. Ndivo vanenge vachitaura pamwana uyu saka ndakakonewa kubudirira nekutambudzika kwandakaita nguva dzose dzamakore isati ndazama kutaura mama Tatenda. Tezvara. Mukuwasha ichokwadi here kuti akambouya achikusumaiwo dambudziko pamusoro pemudzimai wake? Pamusoro yeshangano. Hungu mukuwasha kubvira kuna 2015 aitonditumira mari kumusha. Baba huyai kuno ndaienda uko. 2015 2016 mabvunze kuti ndakaita mwedzi mungani ndiri kumba kwavo ndichifambira kurwara kuhanzvadzi yangu ivava tsaka ndakapedza four months ndiri kupi ndiripo shuwa pa four months hanzvadzi dzangu yakazoti ah, hanzvadzi zvinenge zvaita sei zvinhu zvino ndakufambawo hanzvadzi ndinenge ndararama shuwa ndakabvawo kumuno zvakanaka ndichiuya kupi ndichiuya kumusha pa pakati pakati apa vakazova nokufona kwavaindiitira kuti tiri kukudai kuno saka ini mhinduro yandavapindura ndeyekuti kuno kwandiri mambi yenyuka mari inondinetsa kuita se kuwana imimi kana muchindira ikoko nditumirei mari ndinoita se ndinouya vainditi anzi kweretai mari yokuti muuye kuno mari munozoiwana kupi ndosvapindura kuti kuno kwaangandikwanise kubhozi pandobva kuno kudarwen kuenda kukwekwe panoda mari inosvika zvekuma 40 dollars angakwanisi kunditi 40 dollars ifambira nyaya dzomwana wako ndiani Imimi ka muri kundida ndimunonditumira mari. Shuwa kubva ipapo ndikabva ndamira iwo mwedzi wapera uyu pavakanditumira mari vabvunze kuti handina kusvikako here. Mwedzi wapera. Eh, mwedzi wapera iwo. Zvamakasvika makagadzirisa here dambudziko? Panga pasisina dambudziko because dambudziko rawanga wauya naro mukwasha wako anga riri rokunzi hanzi toda kuti muchinje chi zita pamwana wenyu ndikati inini ah, zita iri riri kudiwa kuchechi here maziviro andozviita kana kuno machechi anochinja zita kana riri chechi riri zita rochechi riri kudiwa nochechi rinotumidzwa nochechi kwete nini nini ndingachinje pane zita raakaberekwa nababa wake naamai wake ndii ndozorichinja nhasi ini handisiwo chechi ndiko kuchechi kwenyu ndokunotumidzwa zita rochechi kana mazivira ndozviita inzwa yekuti ada kuenda kurisesi here adada sei time yake kuenda asati aisati yakwana kana kuri kurisesi kuti ada kubuda unogona kumuperekedza asi kana pasina nguva yake isati yakwana inzwa kuti ada kuenda kurisesi here kana kuti chii uyo azodzoka ingoendai naye muiziva endai naye Saka ndomaziva ndazvisi zvavari kutaurawo izvi kunzi kuna varume vatete chii vaida kuendeswa ah ini handisati ndazviona we inini eh, handisati ndazviona dei anga dambudziko ranga dai akandishevedzera ripi iroro toshamisika wapa kuti hanzi handichada mukadzi inini ndanzwa pakutanga kutaura kuti ah, musoro nhau uchiti inini murume akandipa kuchikoro ngaandidzikisei kurazi ane urwere hwakandipa ndozvimanzwira andazviita ndizvo urwere hwamungapiwa nechi zvoda kujikiswa izvo mapano une urwere hwamungapaka plus gupuro plus urwere Ndohwandisingazivi kuti ndakamupa sei nekuti takangodanana iye akurawo nini ndakura. Akaita mwana ogona kunonoka kuita mwana ogona kukurumidza kuita saka ipapo handingagumisi. Right, ai ipapo peurwere apo tichapapedzisira imwe nguva peurwere ka panogona kushaya basa nekuti chirwere makatogara machiziva kuti mapanana dambudziko raari kurambana muchirwadzisana mumwe apirwa chirwere Saka toda kuchirwere tinogona kukudzoka kana kusakudzokera zvichienderana nekuti tawirirana kuti kudii pamusoro pemagariro enyu. Imimi muchidimbu muri kuti kudii pamusoro pemudzimai wenyu maringe nedambudziko iroro pagupuro ramakamupa? Eh, dambudziko iri nokugara kwandaita nemazuva ano chifamba nokutambudzika ndatokonewa ndichatogoni ndega dai vana baba vakandibatsira dei ndisina kusvika pakutaura ikoko Saka muri kuti hamuchada mudzimai? Ndingazosvika kupi ini ndakoniwa Kwete. Inini ndinoziva kwamuri kuenda here kuti ndizokuudzai kuti muni muchasvika kupi. Kwamuri kuenda ini handikuzivei. But makandibvunza mubvunzo kuti ndinozosvika kupi ka. Kana kwamatobva kwacho handisi kutokuziva. Kunozikanwa nemi. Tati muri kuti kudii pamusoro pemudzimai wenyu nedambudziko rake racho raainaro. Nepamusoro pegupuro ramakamupa. Ah, gupuro ndakavapa uye nedambudziko racho ndavanogadzirwawo kumba kwavo. Baba muri munhu mukuru. Ndati muri kuti kudiko? Apa paroda kujekeswa ka? Kuti handichadi mudzimai. Hamuchamuda. Nekuda kweurwere. Zvakanaka. Izvozvo izvo ndaiona sekuti haisi nyaya stereki. Patakuchida kuenda ndanzwa claim yataura kuti ndakashanda mumusha umu tine zvatakaita tine takatenga zvinhu zvedu makore vaverenga asi nhasi ndiri kungonzi chibuda nehembe muri kuti kudii ipapo? Hazvina kujeka kana vakadaro nekuti patakaenzaniswa panyaya yekutanga havana kunzi vaende vasina chinhu. Ndinotori nepepa ravakakwanisa kutaura zvakaipa. Zvadaro imbotaura. Ndobva waita sei? Ndokubva vana sekuru nomunyaya vataura neni vakati chisara uchitaura uchitsvaga zvinhu zvinodiwa nemudzimai wako. Ndobva vaya vakauya kutaura kuna sekuru kuti tabva uku tasiya taronga zvakati zvakati ndikasara ndikatsvaga mari. Pamari yakanga yataurwa 800 ndikawana 600. Ndawana 600 ndikadaidza munyaya kuti ndawana zvakati nasekuru. Saka munyaya yakauya ndokubva ndazodaidza maeye witness vakanga vasiri pandakaenzaniswa nyaya nasekuru nomunyaya. Mari iyi ndaiona ndikati sabhuku nasekretary mari yandakanga ndichinzi ndiwane mudzimai wangu yandawana shoma iyi asi imwe ndichazotsvaga. Makavapa? Hongu, mari iyi ndavapa mai vakazoti musi wokusimuka manheru baba vauya vakandidzorera mari yacho. O makazodzosera? Vakandidzorera. Alright. Eh, munoziva here kuti kuramba mukadzi hamurambani muri vaviri kumba? Naika. Iyo tichazoisa kuna changamire mujekese zvakanaka kuti ichokwadi here kuti hamusi kumuda kana kuti muchiri kumuda. Asi muchidimbu ndiri kuti imi amai murume wenyu ari kujekesa kuti haachada nezvenyu. Ehe, chimwe chikumbiro chenyu chamataura pamaringe nezvamakashanda manzwa here achitaura kuti mune zvinyorwa zvamakawirirana uyo akatombounza imwe mari yakazodzoserwa muri kuti kudii? Ndakaona kuti kuti nditakure mari yavanga vandipa nekuvaka kwandandaita zvazvisingaenderani nekuda kwekuti vainditonga ndiri mumwe ivo vari 3. Oraiti maiva mumwe chete? Eh, ndandisina hama yangu ipapo. Vari kuti ndakaisiya nechikonzero chekuti makandidzvinyirira. Ndaiva mumwe chete makanga makawanda. Muri kuti kudii? Ndinoti kutonga hakuna akatonga. Akatonga ndisekuru nomunyari. Vanoti vakatonga ndovandati ndakadaidza kuti vaite maeye witness pakupa mari kwandakaita. Ndivo vakasiya sekretary kana mukariona mambo harina kunzi rakatongwa nyaya. Ndizvozvo ka zvatiri kutaura ava vari kuto nyaya yavo yatangidza. Imi muri kuti chii? Ava vari kuti takavaka zvisingaenderani nemari iyoyo. Aiwa, kana kuri kutangidza vasingatauri izvi hazvina mhosva. Mukadzi wandanga ndinaye anogona kusarudza zvaanoda. Handina kuramba nekuti inini handichadi, handikwanisiwo, handina kurambira zvokuti dai vakataura ipapo handaimbovarambira, asi kuti maitiro avakazoita baba vauya kana ini ndakaakahadzika nazvo. Iyi ndinoimboti yapera iyi because murume haasi kuramba, ari kuti chero makada kuti titangidze totangidza toenderera mberi. Aiwa, isati yapera, yapera kwatiri kuno kwenyimimiko kwa isati yapera. Chati chii? Right, regai ndibva ndapinda ndichiti semadzimambo tisingatarisiri kuti kana vanhu vaita mazera akadai varambane. Mama akaita mhuri yakakura sei baba naamai, ndamonzwa kuti pamwe takazoparira chirwere tanga takura, pamwe makawanana zvamanje manje, pamwe zvane gore zvane makore mairi, makaita makamboita mhuri here mese? Hamuna kubvira mamboita mhuri? Maane nguva yakareba sei muchigara mese? Tane 19 years vakaita chete vaitwa operation. Mazvinzi wanzi 19 years vachigara vese, nhasi uno imba yakutsemuka. Saka ndati isusu semadzimambo hatitofariri kana dambudziko chero riri kutaura tamboshingira, because chatinoziva muwanano ndechekuti kana tanzi vanhu varoorana vaamurume nemukadzi, munopanana inonzi mhiko kusvika murufu tiri tese. Kana mumwe akanzi arwara, munenge makapanana chitsidzo chekuti change ndiinewe kusvika pakufa. Muruzinzwa makambozvinzwa baba? Ndizvakafanana izvozvo. Kana dai mamurimi nhasi ndimi marwara, mune dambudziko rakakura riri kusangana adzimai, mudzimai fanongomira wati aiwa ndo wandakada kusvika parufu, munoti kudii? Vangadaro nekuti vanenge vachiona kuti ndinovada sei kana ndinovachengetedzawo sei. Zvino kana ini ndisingachengetedzwi kana nehama dzavo navabereki, Changu chingagoti ndinoroora chii? Eh, but Chinganifadza chii? ndikutarisa nguva yavagara muri mese. Mungu mambo. Nhasi unoclaim iri kutaura nenyaya yegupuro kuti ngaangondijekesera nenyaya yegupuro yakandipa. Zvareva kuti dzimweni dzenguva imba yakachiri kuida. Unoti kudii? Angaida asi zviripo manje ndizvo zvinoita kuti isavapo kwandiri inini kuti zvinototyisa. Dai maiva padhuze maitotyana maonero azvo kuti zvinombofamba sei kana ivo baba mhepo dzacho kana dzasimuka vakambopirwa mumba naiye vataura kuti pa4 months varipo vakawetera mumba vachitukana vega ko inini mutorwa ipapo ndingazoita sei mambo kana zvaita sokudaro. Aiwa, ini ndikuti samambo ndati handitarisire kuti vanhu vambochengetana varambane, asi zvimwe zvacho zvinogona kugadzirisika makaregererana. Imba yakatanga kufamba. Amai muri kuti chii nenyaya yemurume? Muchiri kuda murume here nei kana kuti moti neni wandichada muri kuti kudii nenyaya yemurume? Ndingo ndichiri kuda imba yangu. Amanzwa zvataura amai. Andani ndichiri kuda imba yangu. Nanhasi murume wangu ndinomuda. Munoti kudii baba? Anoda imba haadi inini neupenyu hwangu. Dai vana baba vangu vakatizira vakanzwa dambudziko rangu vana baba hongu zvingaita sekudaro kwete sezvazviri mambo ndaikumbirawo. Alright, aiwa ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. But kuti isusu imba yoparara here nenyaya yekuti ngaachinje zita mwana uyu. Achinja zita kanzi achinja zita pamwe dambudziko rapera. Harichinjwi sokuchinjwa ikoko mambo. Ndataura kutambudzika kwandakaita makore ndichinzwa kutaurwa kunotaurwa kuripo panyama yake kwandisingagoni kutora hama dzake dzisina kusvika panguva yekutambudzika kwangu nokuchema ikoko kwaita kuti nhasi nezero rangu ndishingirire kuuya pamberi pedare rakadai kuti nditaure zvakadai nekwandinobva zvinotondinyadzisawo kana kuti izvezvi ndichazowana upenyu hwakadii nokuti ndakura. Aiwa, zvese ndazvinzwa, ndati vanhu vanombotadzirana. Ndanzwa futi adzimai vaitaura kuti kunonzi kune kwaane mumwe mukadzi, ndosaka zvazoita kuti auya anenge akutanga asisina basa nenyaya yekuti mune kuzvina kuti panogona kunge pane mumwe mukadzi apo but kuti wawakatanga naye kazhinji ndiye mukadzi wako wekutanga wakapiwa namai. Saka ndandiri kuti inini handisi kuti ndoda kukumanikidzai, asi ndiri kuti dare ramambo riripo pakuti kubata nevanhu vakatodzokerana. Saka ndakubvunza ndikupedzisira muchiri kuda mukadzi here kana muchida mukadzi kekupedzisira? Kekupedzisira muchiri kuda mukadzi here kana kuti hamuchada mukadzi? Kana mati aiwa sezvamataura mambo ndakumuregerera munoti kudii? Ndaichikumbirawo mambo kuti angu ndimbozorora. Muchada mukadzi? Ndanzwa nyaya yegupuro, mangopanana muri mega here kana kuti kwamambo kukweko uku kana kuti makangozvita muri mega? Makaita sei? Pakapanana naye naivo baba. Tamangopanana mega. Baba, gupuro rakasvika here? Shuwa pamusoro yechangamire. Ava vakasheedza munyai. Nyaya yekuti uya kuno ari nzira dzekuti vaida kupa mudzimai wangu munyai kuti aweko painini ndorambiwa nomunyai wawara ivo vachiramba kuya kwandiri. Saka hanzvadzi yangu ndoyakazofona kuti bhudhi pari kuya munyai kuno imimi huyai muite sei? Muonewo nyaya dzemaperero adzinoita. Shuwa ndakasvika nomunyai tikagara tifo ndikati chindisheedzera vaiva mukati ana sabhuku venyu nana secretary vaiva vauye nyaya iite sei ipere tione maminitsi matongera makaita. Makapiwa gupuro here ndoda kunzwa chete? Ya, ndakapiwa gupuro. Remari? Ro 20 dollars. Saka ndapiwa gupuro kudaro ndikamuudza mukwasha ndikati nayo kuramba kwako mukadzi handikumanikidzi. Asi inini handigoni kurambanisa. Kana kuti dare rasabhuku harigoni kurambanisa. Chandakuita ndakutakura gupuro ndiende kumadzimambo yarigona kuita sei? Kukurambanisai. Zvinova zvakamugumbura kuti mukwasha anga asingadi kuti ndive muno mudare ramambo. Nokuti ndakapedza kudara nasabhuku wake nasekretary wake. Right, regai nditi hatigone kukumanikidzai mukuwasha kana mati mukadzi angu, asi senyaya yapinda mudare ramambo nechi zvinowanzoitwa muri mudare saizvozvi munhu vatobvisa gupuro robva tapatezvana zara nemarambana zvepamutemo zviri kunzwika Tinobviswa muno mudare. Semuno mudare saizvo. Kuti hatichada zvamukadzi. Ndozvinoitwa. Marambana zviri pamutemo mudare ramambo. Gupuro ramambo ndokuti munhu kana munhu uchikupura mukadzi kana angave mukadzi ari kupura murume 20 dollars amunobvisa rinotorwa namambo inozova chiri chibatiso chavo zvishuwa vakakupura iyo yamukabata zvera inge hatichaiverenga iyo Right, ndikaiti patamwira una atezvara mazuona zvaita mukwasha ata ndambozama usati anga mipa mazuona eh. ndambozama kundiedzi kuvakiridza kuti musha usaparare mm. asi mukwasha ati handichada mudzimai mazuona mazvinzwa ndobva abvisa gupuro Saka gupuro rinodyiwa namambo nokuti inonzi mari yakafumuka inosvikwa kwamambo. Saka regai titi amai ndanzwa kuti vane zvishandwa zvavakamboshanda pane inonzi sharing of property yemudziyo ndaifungidzira kuti kana yanga isina kuitwa iyoyo maizofanira kunyora zvinhu zvamakashanda kana zvamakasvika baba vasina zvese izvozvo munofanira kuzvinyora zvamakashanda muri mese zvisinei kuti imi mahamaishanda maiswera makagara kumba tinoti zvinhu izvozvo makazvishanda muri mese kana zvisina kuitwa zvinhu izvozvo zvinofanira kuti zvizikanwe mozvinyora zvese kuti akatenga chakati takatenga mota tine mombe ngani tine madhongi mangani tine huku tine zvakati zvese mobva mazvinyora tokubatsiridzai kuita sharing of property kana kuenda kunana matare mamwe akaita sekunana kuminjesiti uko kunana darwin uko vanoda kubatsiridzai futi asi munoti kubatsira vakawanda zvichiita zvakanaka futi zviri kunzwika amai eh, munogona kuti kana zvichitoita izvozvo muchitozviziva kuti tine zvakati zvatakasiya kumba zviriko togona kupai mukana unoyu tokupai gurukuta rimwe chete mobuda panze monyora zvenyu zvamunonyora zvamunoziva baba toita kuti tivabatsiridze futi kana mune zvimwe zvamunenge manyebera baba vanogona kuti aizvi ari kunyepa Hakuna zvakadaro kusvika takubatanidzai kuti zvinhu izvozvo izvo zvisvike pekuti mawirirana kuti zvamakashanda mese zviri kunzwika tokubatsiridzai. Eh. Baba vakatiita vakaumba yedu ine four rooms takaenda kunotora mazen'i mazen'i emufi mukadzi wavo mufi vakanduya vakwaya vakamufisa ini saka ndokunga takazongotenga mazen'e epadining ratakawedzera kumasure kwerimwe dining nepavheranda anova ndiwo yavainditi ndiwo auchasimudza iwawo ndiwako aiwa muri kudzosera nyaya mashure amai maenda panze zvamakashanda munozviziva zvemufi munozviziva hamunei nazvo izvo izvo ndo zvamuri kunonyora panze manje kana makasiya 2000 yezvidhinha chete nemazengi yayo 3 ndo zvamuri kunonyora papi imi motaura kuti wo muri kuda zvipi ipapo moenzaniswa zvino makatanga kutozvitaurira pano handizvo nekuti vese vanhu ava vanoda kuuya pamukagara kuti zvikurumidze handi hamugare kuno here imini maigona kuti dzimweni dzenguva pane zvatakashanda zvese hapana zvandiri kuda ndogona kuti ngaatakure ndongoda ichi nechichi pamwe zvatorerutsa kuti mukurumidze madi mapedza dambudziko iroro pane zvese zvatakashanda zvinoti zvinobvesera handamupa because tarambana hatina chatakatadza nhasi nekuda kweurwere hwaita kuti tisiyane nhasi asi pane zvinhu nezvinhu zvese zvekuti haa ngaatakure ngaandisire izvi hatina dambudziko nazvo zviri kunzwika eh, saka regai vatafumanei ndoda kuti muzobatsira mhuri mbiri idzi asi vanenge vasiri pamwe chete uyo anenge ari pake onyora zvake uyo onyora zvake mozozvikombera mozotipa kuno mutoona zvakamira sei handiti tikabuda here mene vasati vabuda changamire ini ndandomubvunzowo eh, mukuwasha uyu nhasi asvika kuramba mwana wangu asi kuroora kwake anga anomusiidzwa kwandiri nekuti mukadzi akatomboita mwana naye akafa mwana haana kundipedzera mukuwasha ya iyoyo yakanaka but hatichagona kuti tidzibatanidze imi munogona kutikwirira dare Kuda pfuma yangu. Zviri Ngozi munhu wokure kutanga mune mari dzacho dzinoita. Pfuma yamuri kuda chii chamuri kuda? Ah, ndiri kuda kugara kwaita nemwana wangu aibikirwa akachiwa chiwa. Eh, munotaura kuti ndoda mombe mugoti wokubikirwa kwaita nemwana wangu. Chiita kuti pamuri kuenda panze anditi. Eh. Mobva manyora zvinhu zvamuri kuti kuda zvakati mune mukwasha wangu. Oh, Tobva tazvizivisa asati adzokera. Oh, right. Anditi. Haina kupera nyaya mubvunzo yenyu munodzoka muchizobvunza maita zvamaudzwa. Haina kupera inga tiri kuti muchadzoka. Zvino makaramba muchibvunza imi musina kuita zvamaudzwa. Simukai muende panze.